aitana tainash yorachman ndakagara ndavatipira kuti mwana uyu wangu mutora ndomurova waitwashi takambodana nevasikana vakawanda asi iwe bebi wandiratidza zvakawanda iko ka sweet voice kemuindian apa ndakuona ndatomboti ndakakupa moyo wangu saka chiuprotecta yan ndinotenda chacha vakatikonekta saka nyange pandatadza konkorekta nekuti mangwana handidi kuzonzi ndinonetsa ndigonjepagakeba ndiwe chete wandodisa ndomerera panondikisa ngatidana neusaterere vanodisa mira ndikudze zvese kwese kwaunoenda toenda tese wakanaka kudarika mwasikana vese waita ndimbe nemelodisia ndakakupa moyo wangu saka chiuprotecta yan ndinotenda chacha vakatikonekta saka nyange pandatadza konkorekta nekuti mangwana handidi kuzonzi ndinonetsa endo zvazviri wakandida ndisina chandinacho ukatiboma tiri zvizhinji zvinotiwana miri handidi kuzoti pakati pedu pawana nochema nemumwe ndapota uzazonziya ukandiziya ndomuona kupi mumwe ndakakupa moyo wangu saka chiuprotecta yan ndinotenda chacha vakatikonekta saka nyange pandatadza konkorekta nekuti mangwana handidi kuzonzi ndinonetsa ndigonjepagakeba ndiwe chete wandodisa ndomerera panondikisa ngatidana neusaterere vanodisa mira ndikudze zvese kwese kwaunoenda toenda tese wakanaka kudarika mwasikana vese waita ndimbe nemelodisia ndakakupa moyo wangu saka chiuprotecta yan ndinotenda chacha vakatikonekta saka nyange pandatadza konkorekta nekuti mangwana handidi kuzonzi ndinonetsa